Akure kure kumusha ndabvunza murindi ati usiku huri kupera kwakuda kuedza usacheme kurumidza mutewere kusembera muchasvika mukupenya kwakunda kupera ndabvunza kune mukani ane rwiyo rwekushinga ngekushinga ndinokana hondo ichapera musacheme mutiwire dakaraba sarapera tinoziwa tine chipo kuti takurira ndabvunza zvepasi zuva zvese zvakandipindura nguva iri kundopera Jesu anouya musacheme zvioniso zvezviri kutinyewera zvisikwa zvese zvinoda tsore imborira tiri pedyo nekumusha kunofadza kutondera chifara imwi wafambi bvisanyiwo kutya musacheme tisangane apo kusina kuneta zviedzo zvakapera tasvika kumusha. Hakuna hama kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna umwe kurapa vese, hakuna neumwe anoziva nenhamo Jesu, anotungamira tese. Hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe. Hakuna umwe mukuru zveba, hakuna neumwe, asi anozviita muduku, hakuna neumwe anoziva nenhamo Jesu, anotungamira tese. Hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe. Hakuna nguva asipo iye, hakuna neimwe. Kana usiku rudo ruripo, hakuna neimwe anoziva nenhamo. Jesu anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe. Hakuna umwe akamborambwa, hakuna neumwe. Kana munyangadzi hamurambi, hakuna neumwe anoziva nenhamo. Jesu anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe. Hakuna chipo chikuru zveba, hakuna nechimwe hangatinyimi musha kudenga, hakuna neumwe anoziva nenhamo. Jesu anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe. Kune kupenya mugomo, nekupenya munyanza, nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka. Mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka, apo pana Muponesi panojekesa kwese. Okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo, Jesu anobvise nhamo, anopenya mumoyo. Ndosiya kusuwa kwangu senguva dzekare, ndifukidze nekutenda, mundipenyi kutenda. Kumusha wembiri uyo makandigadzirira, moyo wangu unotenda nemweya unobvuma. Okupenya kwakanaka, kupenyera mumoyo, Jesu anobvise nhamo, anopenya mumoyo. Tinoda kutenda nekuti Mwari vari kutitendera kuwana mukana uyu. Tinofara zvikuru nekuti shoko raMwari rine zvarinotaura nesu even munguva dzekumanikidza, kuitira kuti isu tive vakasununguka muna Jesu. Ndosaka kuine mavhesi aya anoti kana Mwanakomana womunhu achikusunungurai, imi muchava vakasununguka zvirokwazvo. Toda kutarisa mamiracles aJesu. Vanhu vanova so excited kana vachiverenga mamiracles aJesu. Miracle yese yakaitwa naJesu yakaitirwa for a purpose, kuti vanhu vadzidze miracle yacho, vaone kuti inorevei muupenyu hwavo. Jesu akaita mamiracles. For example, ndogona kupai miracle yaakatanga kuita paakasangana nevakomana parwizi achida kuvadedza kubasa. Asati avadedza kubasa, Jesu akatanga asvika ende Bhaibheri rinoti vana Peter vakakonfema kuti varara usiku hwose vachiraura, asi havana kubata chinhu. Jesu arida kuvadedza kumission and ari kuona kuti zvine necessary, zviri necessary kuti nditange ndavaitira miracle, vaone kuti vanobata sei, kuitira kuti pavanozodedzwa gospel rekuzobata vanhu, vanoona kuti zvine danger kunoraura Kristu asipo. Even mukaita time muchiraura, mukaraura Kristu asipo, hamuna munhu wamunobata. You won't catch anything. Ende Bhaibheri rinoti Jesu akavaratidza kuti problem yekubata Haisi kukonzerwa negungwa nelocation, no. Problem yekubata iri kukonzerwa nemi musina ini mubhoti. Saka problem yekubata zvinhu zvaMwari haikonzerwa neenvironment, no, haikonzerwa neenvironment, inokonzerwa nekusava naJesu pedyo newe. Haisi nyaya yekuti ah, shoko raMwari rinonetsa muZimbabwe, shoko raMwari rinonetsa togara mumasabab. Ayewa, shoko raMwari harinetse kana Jesu aripo, because Christ ndiye ane power rekuattracta hove nefish. Saka Jesu anoda kuvadzidzisa, ende Bhaibheri inoti paakakanda aiziva kunokandwa maneti. Maneti akakandwa muzita raPeter haana chaakabata, maneti akakandwa muzita raJesu akabata. Even uri mumba unogona kubatwa naJesu kana maneti acho akandwa muzita raJesu. Ende paakakandwa ndobva vakaona hove dzavasati vakamboona muupenyu hwavo. Saka Kristu ari kuvadedza gospel, but atanga aita miracle so that they learn. Apedza ndobva azoti, "Now I will make you fishers of men." Ndaakukuitai varedzi vevanhu. Saka Jesu ari kuti panyaya dzekuraura, kuraurwa kwehove, hauzviite, you won't make yourself. Iye ndiye anokuita muredzi wevanhu. He will make you. Bvuma kuitwa naJesu, kwete kuzviita. Vazhinji tiri kuita basa raMwari tisina kuitwa naJesu, takazviita tega. Hauzivi here kuti even paunoverenga creation, we are created by God? Mukadzidza even mamamiracles, because vanhu vari confused nawo, unogona kuona vanhu vachiverenga mamiracles aya, vamwe vanzwa kuti Jesu akatora mati akaisa muvhu, paakaisa muvhu ndobva anamira muvhu, ndobva ati kubofu, "Enda unogeza muthe pool of Solomon, paunonogeza ipapo uchaona." Vamwe pavanonzwa miracles vanofunga kuti saka zvekunamata zviri kutsvagai mavhu, mutsvage mate, mutsvage mvura. Ah! Miracle iyi ine lesson. Unofanira kutoverenga udzidze chirawo chiri mumiracle, kuti Kristu paari kutora mate achiisa muvhu, ozorera bofu, oti, "Uchaona kana wanogeza." Bhaibheri inoti pool yacho inoreva kuti sand. Hatina nguva yekutsanangura mamiracles aya, but ane madeep meanings in them. Miracle yese yakaitwa naJesu, it was a parable. I hope izvo concept iyo itore uichengete, iri very important, because we are going to start a miracle iri mubhuku raLuke, kuti muone kuti God is much concerned nechechi yake kana iri munyika. Kana kuine chimwe chinhu chiri kutsvagwa naMwari, chiri kutariswa naMwari neziso, ichechi yake. That is why even usina mukana wekuona ungana kutemberi, Mwari vari kukuunzira shoko uri kumba. God is concerned nechechi, kuti chechi iri mustate ipi munguva dzakaita sedzino. Vanhu vari kudya here shoko pamweya, kwete panyama? Saka chechi, Mwari vari kutarisa chechi. Chechi Mwari, because ndo iri kusaila in the world, inofanira kuita land safe in heaven. Saka iri kuti munguva dzakaoma kudai, ngirozi dzakaitwa assigned in heaven kuti endai munochengeta vana vaMwari, vachengetwe, because vanofanira kupona. Bhuku raLuku, Jesu akaita miracle nawo pakati paJairus nemukadzi uyo aibuda ropa. Panapa tiri kuverenga Luke chapter 8 verse number 40 uchiburuka nayo, verenga. Zvino Jesu akati achidzoka, Jesu akati achidzoka, vazhinji vakamugamuchira. Bhaibheri rati Jesu paakadzoka ane vazhinji vakamugamuchira. Tiri kupiwa mira, munhu waMwari, tiri kupiwa important detail verse. Hanzi Jesu paakadzoka ane vazhinji vakamugamuchira. Even pasecond coming of Christ, Jesu anofanira kuita vazhinji vachamugamuchira. Ende rakuudzai, vana vaMwari, kune vanhu vakawanda vari kumirira Mwari vachamugamuchira paanouya. Ende bhuku raIsaya rinotaura kuti vazhinji vachati, "Ndiye watati takamirira." Jesu paanodzoka anofanira kuita vazhinji vakamirira vanofanira kumugamuchira. Even tapinda nemupandemic, kune vazhinji vachamirira Jesu, vachamugamuchira, vasingafe neupombwe, vasingaurayiwe mukuba nekutsotsora, vachamira Jesu paanouya, vachagamuchira Jesu paanouya. Hanzi vazhinji vakamugamuchira Jesu achiuya. Verenga, munhu waMwari, verenga. Nokuti vose vakanga vakamumirira. Bhaibheri rati vakamugamuchira vanga vakamumirira Jesu. Takamirira, vana vamwari, ende tomugamuchira chete kana takamumirira. Ndo vanhu vachasangana naJesu, vanhu vanomirira Jehovha. Mukaverenga Isaya, anonyora anoti vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva, vachabhuruka namapapiro semakondo, vachamhanya vasingaziye. Bhaibheri rinoti vanga vakamumirira vakamugamuchira. Tofanira kugamuchira Jesu kana takamirira. Unouya, haaregi. Verenga, munhu waMwari. Pa41. Verse 41. Ipapo mumwe murume ainzi Jairos, Bhaibheri rinotiisira mumwe murume pamberi pedu. Hanzi pane mumwe murume ainzi Jairus, right? Verenga. Akanga ari mukuru wesinagoge, Akanga ari mukuru wesinagoge, akauya akazviwisira patsoka Bhaibheri dzaJesu. rati mukuru wesinagoge, but Bhaibheri rati akawa patsoka dzaJesu. Ha, ndopadapa. Even ukaita mukuru akakura sei, pamberi paJesu unofanira kutowa. Even ukaverenga nyaya yaDhagoni, hanzi areka yaMwari yaiswa pamberi paDhagoni. Vaiti vakamuka makuseni vaiona Dhagoni awa nechiso pamberi peareka yaMwari. Even Goriyati, Goriyati paakarohwa nedombo, Bhaibheri rinoti akawa nechiso. Bhaibheri raifanira kutiudza zvekuti pakarohwa Goriati paya zviri normal because dombo rakamurowa in front. Goriati anga asingafaniri kudonha nekumberi. Goriati aifanira kudonha nekumashure. Rekai ndimboita village data para ndofunga ini pakakanda David dombo. Papa ine ngirozi yanga yakabata beti ndobva yawedzera dombo. Imwe ngirozi yanga iri kumashure paGoriati. Paakarohwa nedombo achida kudzoka ngirozi ikati iwa mberi. Akadonha nechiso aibvuma paakarohwa nedombo nedombo Goriati akawa nechiso aiti haasi David andirohwa but Jesu pachake ndiye andirohwa ndinosarenda. Bhaibheri riri kuti Jarius akawa nechiso pamberi. Tofanira kubvuma vana vaMwari kuwa nechiso pamberi paMwari kana takusangana naye. Saini yehumility kuzvininipisa. Vazhinji hatizvininipise kana chienda pamberi paMwari. Panofanira kuva nehumility. Verenga munhu waMwari. Akakumbira zvikuru ndobva kwaari akumbira zvikuru kuna Jesu kuti apinde mumba kuti make. apinde mumba make. Ndopada apa vana vaMwari, musarega Jesu achipfuura nepamapenyu. Itai kuti Jesu apinde mumba menyu, agare mumba menyu. Ndosaka uchiona Jesu paakasangana nemuchinda uya pamuti Zakeyasi, akati Zakeya, hazvina kukwana kusangana pamuti, tofanira kunodya mumba mako. Jesu anofanira kupfuura nemumba mako achigara imomo nekusingaperi. Bhaibheri rinoti akamukumbira akati, pfuuraiwo nekumba kwako. Verenga munhu waMwari. Pa 42. Verse 42. Nokuti akanga ana mukunda mumwe chete. Hanzi akanga aine mukunda mumwe chete. Waiva nemakore ane 12. But Bhaibheri kuti madetail hanzi mwana uyu akanga aine makore 12 years. Right, verenga. Akanga atotandadza. Mwana uyu akanga akutandadza akufa saka Bhaibheri riri kutipa kuti Jairus ane mwana musikana. But mwana uyu ane makore piwa makore 12 years. But Bhaibheri kuti makore 12 aya mwana uyu akutandadza kumba kwaJarius. Verenga munhu waMwari. Zvino akati achienda. Zvino Jesu ari munzira achienda kumba kwaJarius kunoona mwana. Vanhu vazhinji vakanga vachimanikidza Jesu because pamazuva aya Jesus was the man of the moment. Pamazuva aya vanhu vese vaida kunzwa kuti Jesu ari kuita nezvei. Saka Jesu akanga achimanikidzwa kufamba kwake kuri very slow. Ari kumanikidzwa nevanhu, ari kubatwa nevazhinji. Vana Peter vari kuti ibvai, ibvai, munokanganisa Mesiya kufamba. Vana Peter vari kudzinga vanhu. Jesu ari kufamba, vanhu vazhinji vari kumumanikidza. Man of the moment. Jesu ari kutsvagwa nevanhu vakawanda. Saka Jesu paaita izvi achienda kumba kwaJarius, Bhaibheri rinotipa imwe picture inoitika muscenario iyi kana muincident. Pane mukadzi mumwe ari padhuze ipapo. Verenga munhu waMwari, tinzwe zvakaitika. Verenga. Ipapo mumwe mukadzi mumwe mukadzi aiwa akanga achirwara. Bhaibheri kuti pane mumwe mukadzi ari kupinzwa munyaya. Jesu arida kuenda kumba kwaJarius kune musikana ane 12 years ari kuda kutandadza, ari kuda kufa. Bhaibheri rabva rati pane mumwe mukadziwo ane makorewo 12 akafana nemakore emwana waJarius. Mukadzi uyu Bhaibheri rati ari kurwara chirwere chekubuda ropa. Mwana waJarius ane makore 12 haasi kubuda ropa, but Bhaibheri rati ari kutandadza, akuda kufa. Saka tine tu vanhu vane makore akafanana, kureva kuti musi wakatanga kurwara mukadzi uyu ndo musi wakazvarwa mwana waJarius. Ende Bhaibheri riri kuti vese paiswa wedhi rekuti 12. MuNew Testament tine 12 apostles, muOld Testament tine muOld Testament tine vana 12 vanonzi vana vaIsraeri. Saka tiri kuona the number 12 ichiaplya kuvanhu vairava. Mumwe ari kunzi ropa rinobuda paari, ende tiri kuona kuti uyo amukadzi akura. Saka Bhaibheri riri kutaura kuti mukadzi uyu ari kurwara kubuda kweropa for 12 years, but pane zviri kuitika pavhesi. Verenga munhu waMwari. Akanga apedzera akanga n'anga apedzera zvose zvose zvaiva nazvo, akanga azvipedza, Asingaporesi neimwe. Akanga achinamata n'anga, but hanzi hapana n'anga yaimuporesa. Ndoda kutaurira, kana wakapiwa mabhatani, ukapiwa machira emuchiuno, haakuporese. Bhaibheri riri kuti n'anga idzi akanga akapedza zvose zvaiva nazvo. Saka Bhaibheri riri kuti mukadzi uyu akanga apedza zvose zvaiva nazvo achienda pan'anga, but hakuna imwe yaimuporesa, hakuna. Saka mukadzi uyu, but Bhaibheri rinotiudza kuti something have remained inside this woman. Pane chimwe chaiva mukadzi uyu chinokosha chamunofanira kubata panguva dzino, vana vaMwari. Verenga, chii chaiva mukadzi uyu? Pa 44. Verse 44. Akauya kumashure make. Akabva auya kumashure kwaJesu. Akabata mupendero wenguo yake. Akabata mupendero. Ukaverenga mubhuku raMark inoti asati abata mupendero wenguo yake, akati mumwoyo make, kana ndikabata mupendero wenguo womunhu, zvirokwazvo ndichapora. Ndopadapa, because mukadzi uyu kunyange n'anga dzaimuvhiringa, but Bhaibheri riri kuisa pachena kuti faith was inside her. Anga akachengetwa nekutenda, faith. Bhaibheri rinoti vana Abrahamu paakaenda kuMoria, hanzi Isaac akamubvunza akati, ko gwayana rechibayiro riripi? Zvikanzi naAbrahamu, usatya, God will provide. That's faith. Usatya. God will provide by faith. Saka hanzi anga ine faith akati ndikabata ini mukaverenga zvinonzi Jesu aiziva kuverenga mwoyo yevanhu. Saka Jesu paaifamba achienda kumba kwaJarius akatanga ku akatanga kuverenga mwoyo yevanhu ndobva anzwa kuti pane mukadzi anoda kubata mupendero wenguo. Mukaverenga munyori anonyora eh, rimwe bhuku pane imwe chapter yaanonyora yakanzi chapter touch of faith. Bhuku rakanzi Desire of Ages mumwe munyori anoisa pachena munyori uyu kuti Jesu paaifamba achienda paakaverenga mukadzi uyo akari kuopposite direction Jairus achiti ngatifambisei tosvika mwana afa hanzi Jesu akachinja direction ndobva ataka kuenda kwakune mukadzi uyu mukadzi paakaona Jesu achiya because chirwere chiri kutaurwa ichi wanga usingabvumidzwa kuenda pakati pevanhu saka anga ari kure Jesu ndobva ataka kumeka shuwa kuti asimudzira faith yemukadzi uyu paunotanga Kutenda muna Jesu ndopaanotanga kuswedera pedyo newe. Hanzi akatanga kusimudzira faith. Mukadzi paakaona Jesu achiuya towards his direction, akati ndapiwa hope. Hanzi neBhaibheri akabva anobata mupendero. Paakabata mupendero wenguo yake, ipapo immediately akanzwa kuti something have happened. Akanzwa simba richifamba maveins ake. Bhaibheri roti pakarepo kubuda kweropa kwakapwa, kamira immediately. Because Jesu akabva angotaura rega ndipfuure nepo akabva ati pane munhu andibata kupada ipapo. Bhaibheri rinoti paakati pane munhu andibata vana Peter manje vokuganhira vakabva vati Ishe muri kubatwa nevanhu vakawanda kana nesu tiri kukubatai zvakana Jesu no ndiri kutaura a touch of faith kubata kwandiri kutaura kwakasiyana nekwako Peter saka Jesu ari kuti ndinobatwa nevanhu vakawanda but vanokasira kuwana healing kana response yaMwari vanhu vanobata with a touch of faith denga riri kubatwa nevanhu vakawanda mutime of covid but vacharespondwa namwari vanhu vanobata denga netouch of faith mwari anofanira kuti ari kudenga kuti pane munhu anamata na 12 am kunze kwakuedza tofanira kubata denga netouch of faith saka Hebrews achiti without faith it is impossible to please God tofanira kubata mwari nefaith Jesu akati pana andibata pana paaitaura izvi Jairus akanga akuti ishe tiri kunonoka tosvika mwana afa hanzi immediately kumba kwaJairus kwakabva munhu akati chirega kunetsa ishe nekuti mwana wako afa saka naJesu usatya nekuti zviro kwazvo uchapora Jesu ari kumuudza kuti even if we are late we are still on time God's time is the best time. Vamwe vasikana vatonetseka ndatone 35 years ndicharoorwa here? Ramba uri pana Jesu. God's time is the best time. Vamwe vari kunetseka ndane nguva handina kana basa zviri kunetsa muZimbabwe. Mira na Jesu. God's time is the best time. Vamwe dai makapiwa vamwe makatorasika kare. Mwari vanotichengeta mukuziva kwavo kana tine kutenda kuna Mwari. Akamuti usatya, usatya, usatya. Akangomuudza akati zviro kwazvo tenda iwewe vachapora. Usatya kuti tichazove mangwana tinobuda here tiri vapenyu mucorona virus. Vamwe vasi kurara vachinzwa statistics. Inzwa usatya. Kana tiina Mwari it shall be well. Kana tiina Mwari zvakanaka. Hanzi ndobva vaenda vakanosvika pakwaJairus ndobva vasvika. Ndobva vasvika hanzi kwakuri boss pamwe nguva iyi kana munhu akanga afa akanga afa kwaitsvakwa timu rakanga ririko rakanga rakagadzira mabhendi vaiva votanga kuchema zvekunyepa vachichema kuti vanhu vemaraini vazive kuti kune munhu afa saka Jesu akanosvika timu iri ravapo rakutochema yoyoyo zvikana Jesu musachema nekuti haana kufa asi akarara bhaibheri rinoti ipapo vakamuseka unoziva kana usingazive zvinogona kutaura Jesu so unoseka kana achitaura nyaya dzake because sometimes zvimwe zvinoitwa naJesu zviri beyond reasoning yevanhu faith kana achitaura nyaya dzefaith dziri dzina go beyond reasoning yemunhu faith inotichabuda nepamadziro apo wasina kutenda vanoti hazvibudiki faith inoshanda with impossible akati musachema vakaseka Jesu akati because vaseka tichapinda navo mukati takupinda namai naPeter naJohn naJames ndobva apinda navo mukati Jesu ndobva asvika mwana akarara ndobva ati talita kumi mwana muka now I know kuti sei Jesu akanonoka kusvika kumba kwaJairus because dai Jesu akasvika mwana uyo achiri mupenyu chirawo icho asingabudi Jesu aifanira kusvika mwana uyu afa kuitira kuti concept yedeath and resurrection ibude saka Paul achiti dai Kristu Jesu akafa akasamuka kuparidza kwedu dai kusina simba tinoparidza tiine power even makamera why because Jesu akafa akamuka mukufa nekumuka kwaJesu anopa tariro even kwatiri tiri kuramba munguva dziri kufiwa kuti kana ukafa uchitenda muna Jesu rumuko runo mangwanani kune rumuko chechi yedeath and resurrection inotenda kuti Jesu paakafa akamuka anopa simba kuvhangeri rekuponesa saka Paul achinyora anoti vhangeri rane power rakusvikira mutadzi wese achitenda nekuti Kristu Jesu akafa akamuka paakafa akamuka anopa even vakatangira kumashure vakafa vakabata chimuti kuti musi waanouya mese munomuka muchiwana upenyu husingaperi chinokosha vana vaMwari panguva ino kutenda. Kuti muna Jesu simba rapo. Saka paakamuka kuakafa akadapiwa simba rese kudenga nepanyika. Mukaverenga mabasa apostora inoratidza basa raMwari raakuitwa Jesu amuka kuakafa. Death and resurrection. Simba rakapiwa vhangeri. Bhuku racho raisafanira kutonzi mabasa apostora. Chechi yemuNew Testament raifanira kunzi mabasa emweya mutsvene. Because tinoona simba raMwari riri kubva vachiparidza kuti tinokuudzai zvaJesu akafa akamuka. Saka chechi muNew Testament inopiwa hope mukufa nekumuka kwaJesu. Nekuti Kristu akauya mukufa nekumuka akapedza zvose. Anotipa tariro even today. Usatya. Usatya vamwe vari kutya. Fear not. Because Kristu watiri kutaura even ukaenda nhasi kuIsrael muguva rake hamuna chinhu. Jesu, Jesus is different. Enda muguva rake hamuna chinhu. Akafa akamuka. Anotipa tariro muzvinhu izvi. Kuti chaamene achaburuka kudenga nekudanidzira nezwi remutumwa mukuru. Rehwamanda yaMwari vakafa muna Jesu vachitanga kumuka. Resurrection morning. Saka even Mwari vakadecide kuti uchavata munguva dzino usatya. Bata chimutanda chekutenda. Deedza hama neshamwari kuti gentlemen it pays to be ready. Fightai necoronavirus. Kristu Jesu akafa akamuka. So there is hope, always there is hope. Mwari vanouya kwatiri panguva dzino dzekumanikidzwa achitaura nesu tiri kwakasiyana siyana kuti usatya. Kristu akapedza zvose. Tamirira kuti adzoke atore isu aende nesu anotizorodza. Saka vaimbi vanotaura zvakanaka vanoti musha une runyararo vafambi vachazorora. Muimbi anotozodai ndine vapapi ndaiuya ndizorore. Inguva chete vana vaMwari, but Kristu akapedza. He paid it all. Usatya. Ngatitsinzinei titende Mwari. Baba wakudenga muponesi Jesu naMweya Mutsvene tinokutendai nechechi yenyu yemuNew Testament yamunopa tariro kuti kunyange ichiwirwa nezvakawanda imimi makaitarisa neziso kwese kwatinoenda sechechi yenyu muri kutitarisa patiri kufamba masikati neusiku vanhu vachivhunduka zviri kuira nyika muri kutarisa chechi moti simudzai vese yenyu nekuti kusunungurwa kwenyu kwaapedyo tibatsirewo sechechi because muri kutiunzira mamessages aya tichiona kuti youare still in control even vaprofita venhema vanga vachiita manyawi nguva dzapfuura but tiri kuona kuti chechi yenyu ichiripo you've established this church makaivhura imi mega Garden of Eden makaivhura futi muNew Testament times isu takajoina chechi iyi tibatsire kuandastenda kuti zvatapinda muchikepe zvoreva kuti tofanira kuramba tirimo kudakara musunorera hwamanda mutichengete ndokukumbira kwedu muzita raJesu amen. Ponesa vese vo varege kufa muvabvise muzvavo zvitema chemera vatadzi nekuvaudza kuti Jesu anovaponesa ponesa vese vo vari kufayo Jesu ane mutsa kuponesa kana vamuramba ari kumira amirira vese kugashira muvatete ivo teta nemutsa asunungure vanodawira ponesa vese vo vari kufayo Jesu ane mutsa kuponesa mukati memoyo yevanhu vese zviri zvifungo zvazvakaigwa itai ngerudo dirira tsitsi zvichamera kuva zvakanaka Ponesa, ponesa vese vo vari kufayo Jesu ane mutsa kuponesa ponesa vese vo vanhu vaJesu tenzi anopa simba rebasa kuvadzokesera kunzira duku kuti muponesi wavafira Ponesa, ponesa vese vo vari kufayo Jesu ane mutsa mutsa kuponesa Ungatore hako pasi nerufaro. Tsitsi dzake dzakadzama nerudo rukuru runono rwakakomba chitsidzo cheupenyu. Ungatore hako pasi, undipe hangu Jesu, ndione kufara kwake kundifadza munzira. Hedzo tsitsi dzake dzakadzama nerudo rukuru runono rwakakomba chitsidzo cheupenyu. Ungatore hako pasi, undipe hangu Jesu, ndinosimbirira muchinjiko dakara ndimuone. Hedzo tsitsi dzake dzakadzama nerudo rukuru runono rwakakomba chitsidzo cheupenyu. Apo Jesu anounganidza vanhu vese pamberi pake, tinomira senyimburutongwa pamusi werumuko rwake, achiunganidzira mafunde asi anopisa hundiyo. Tinomira senyimburutongo wemusi mukuru uyo. Tinonzwa here inzwi raJesu, muranda wakanaka iye? Zvimwe tinodedera nekutya, tinobviswa pahope yake, achiunganidzira mafunde asi anopisa hundiyo. Tinomira senye murutongo wemusi mukuru uyo. Ndizvo ngatirindire nemwenje iri kupenya zvakanaka, kuti apo mukwambo ouya, takagadzirira kunopinda, achiunganidzira mafunde asi anopisa hundiyo. Tinomira senyi murutongo wemusi mukuru. Kwaziwai vana vaMwari. Tinotenda zvikuru Mwari vatiunganidza kuzodzidza. Tiri kuda kudzidza tiri munguva yeCovid. Toda kutenda kuti Mwari vari kutaura nesu tiri kwakasiyana siyana. Vamwe vari kunzwa vhangeri vari mudzimba, vamwe vari kunzwa vhangeri vari kumabasa, vamwe vari kunzwa vhangeri vari kwakasiyana siyana. Toda kutenda nekuti vhangeri rine power even munguva dzekumanikidzwa, ndo rinogona kutinyaradza nekutipa tariro. Nhasi toda kutarisa musoro wenyaya unotiwo Project of God. Project of God ndo nyaya toda kutarisa. Tiri mubhuku raVaFiripa. Toda kutarisa pamusoro paPaul, nokuti Paul ane pfungwa dzaanotipa, especially achitaura nekereke iri kuwanikwa paPhilippines pa, because vatendi vakanga vachipinda vari ipapo. But Paul ari kutaura navo, ari kuvapa tariro inewanikwa muna Kristu nezvichaitwa naKristu muupenyu hwavo. Saka toda kutarisa kuti Paul pavhesi iyi ane pfungwa dzaanoisa pachena. VaFiripa chapter 1 verse number 6. Verengai, munhu waMwari. Pavhesi ya6. Vhesi ya6. Ndichiziva chinhu ichi. Ana Pauro, ndine chinhu chandinoziya, ndechinhu chandinoziva. Kuti Chinhu iye akatanga basa rakanaka mukati ndechekuti menyu akatanga basa rakanaka mukati menyu acharipedzisa kusvikira pazuva raKristu Acharipedzisa Jesu. kusvikira pazuva raKristu Jesu. Saka ari kuti kune akatanga basa rakanaka mukati menyu, iye acharipedzisa kusvikira Ishe vachioneswa. Saka Pauro apa vara rekuti ndinoziva chinhu ichi, kureva kuti Pauro ari kuti zvandiri kukutaurirai, ndiri kukuudzai kwete nekuti zvinhu zvandiri kungoita zvekunzwa. Chinhu ichi ndinochiziva kuti kana Mwari akatanga basa rakanaka mukati menyu, anotoripedzisa kusvikira Jesu achiuya. Saka kuti mubate pfungwa yacho, munofanira kubata kuti Pauro ari kutaura nyaya iyi ndiani. Toda kupinda zvishoma maminutes atinawo, titarise kuti Paul ndiani. Kana muchidzidza Pauro, watava kuti Apostle Paul today, ndiye munhu akazova munhu akanyora mabooks muNew Testament ane power akawanda, ende is an author akaverengwa navanhu vazhinji, because upenyu hwaPauro hwega ukauverenga hunokuinspire. Pauro pakutanga kwaanoita ministry yake nemission yake, anotanga achitambudza kereke yaMwari. But pamukanga muchidzidza Pauro, anotaura, anoti he saw Jesus on Damascus Road. Akasangana naJesu munzira yeDamascus. Paakasangana naJesu, Jesu akamudevedza, akauya. Ndopada ipapo, kureva kuti muupenyu pane patinofanira kusangana naJesu, paripo paunofanira kutaura. Pauro paanotaura zvokunamata, haatauri out of experience sezvinoita vazhinji. Vazhinji vane chinamato chekunzwa chichitaurwa nevamwe, ivo muupenyu hwavo havana experience naJesu wacho. Ungaimba sei kambo kaya katinoimba tiri kuchechi, kauya kwatinoimba isu tine hymn yatinoimba inoti, "Ungasununguka sei muchitema, ririko simba, there is wonder working power"? Ungaimba sei kambo kekuti kune simba rinoshamisa, iwe simba racho personally usingarizivi? Pauro ari kuti, varume, nyaya dzekunamata, it's experience naJesu. Unofanira kutaura zvinhu zviri kuitika muupenyu hwako, haufaniri kutaura zvaunonzwa. Unofanira kuti ukabvunzwa kuti naJesu makaonana papi, you are able to narrate kuti Jesu akandiwana ndichifudza mombe. Dai waindibvunza ini, ndaikuudza kuti Jesu ndakasangana naye ndakatarisa kumabude zuva, ndichinamata vanaita mupesi, ndichinamata vana Piyo, ndichirira nendimi juma ndayebhistrona mukati mokwera. Akandidevedza ndichiudzwa kunzi une mweya wegudo, ndichiudzwa kuti unofanira kugezwa neropa rehuku, ndisingazive kuti kune tsime rizere neropa. Ukandibvunza, ndinokuudza kuti Jesu akandidevedza, ndikauya nhasi ndiri pano. Tiri kutaura kunamata kwakaiswa muexperience, kwaunotaura kuti ndakasangana ana Pauro, ndinoziva chinhu ichi. Pauro ari kutaura zvinhu zvaakaita. Ndosaka uchiona pese Paul paaisangana nevanhu, aivaudza kuti, varume, ini ndichibva Jerusarema ndichienda Dhamascus, ndakasangana naJesu. Ndo nyaya dzaivataura. Saka Pauro anotiisira pachena. Even John achinyora anoti, varume, tinokuudzai zvinhu zvatakaona nezvatakanzwa. Hatifaniri kutaura zvinhu zvatisina kuona, zvinhu zvatisina experience nazvo. Tofanira kutaura Jesu watakaona, Jesu watinoziva, ndiye watinoda nhasi. Hatichade vana Jesu vaya vanoita zvokuudzwa paTV. Jesu weupenyu hwako anoappeala to you. Saka Pauro, mukanga muchiverenga, because iye akanga atendeuka, akufamba naJesu, zvinonzi vanhu vaakambenge achisevenzera, unoziva Jesu anotitora kwakasiyana siyana. Vamwe takatorwa tiri pamamba, vamwe takatorwa tiri pan'anga, uchiti yangu n'anga inondishandira, inenge isina kugeza mukanwa mazuva 3. Katorwa uri ipapo, waivimba nen'anga. Vamwe takatorwa takasungira machira muchuno, vamwe takatorwa tichivimba kuti mabhatani ndiwo anotichengeta. Jesu akaya akatinyurura ipapo. Vamwe tairidza ngoma yekwaMurewa inonzi "Changamire Mudzimu Dzoka". Jesu akatitora ipapo pangoma. Ndozvaanoita, anotitora ipapo kwakasiyana se tikadedzwa, tikauya, experience yatiri kuwana. Saka Jesu kana akanga atidedza, ari kuti let us have experience together, famba naJesu. Saka Pauro, because akanga abva uko, vanhu vaakanga asiya ikoko, zvinonzi vakatanga kumutevera, vakati murume uyu anofanira kufa, because Pauro akanga akusevenza ari munhu anoredeema time. Pauro aiti, ndakanonoka, ndakapedza nguva ndiri kunhema, kanda ane chokwadi, ndinofanira kusevenza. Vazhinji kana tatozoya kuchokwadi, tinovata, but tiri kumamba kuti aiva nembiri. Zvazvakadii, munhu waMwari, kuti zvawakadedzwa zvenakristu, akakubvisa mumatope? Mumwe muimba anoti, akandiburitsa mumatope, akandimisa padombo, akandiisa rwiyo mumwoyo, saka ndinoruimba. Zvazvakadii kuti usevenzeswe? Tarisa, vazhinji tiri kudzokera kumashure because hatisi kuona kwatakabviswa. Saka Paul anonyora vamwe vatete, anoti, "Brothers, rangarirai zvamaamuri musati madevedzwa." Vamwe even kugeza taa tisingakwanisi, but vhangeri rakatichinja. Vamwe taa tisingazivi kuti kana tamira tinofanira kudhiresa sei, but vhangeri rakatichinja. Vamwe taiti kana tikazora mafuta anga asingabate paganda, but patakatanga zvekunamata taakuva vanhu. Kana sutu yanga isingagari, yairembera kudai, mapendekete achiita seasipo, iko zvino inoga kunamatazve. Mwari wakati, "Rangarira zvanga uri." Vamwe taiva madhende, iko zvino taa vana vamwari, takadevedzwa. Saka Pauro, zvinonzi varume ava vakati anofanira kufa. Saka mukaverenga bhuku raMabasa, rinokutsanangurai upenyu hwaPaul, kuti Paul akanga ari panguva yakaoma, because Paul airedeema time. Aiti nguva yapera tichibata matakanyanya, iko zvino takubatira Kristu. Akanonzi akafamba, vaFarisi vakaronga kuti anofanira kufa. Saka Pauro zvinonzi akaenda Efesus, pachechi yaivanikwa paEfesus. Bvaasvika, anonzi akasangana nevakuru ipapo, akati, "Varume, rwendo rwangu rwafamba, rwakufanira kuguma." Saka anonzi akavaunganidza. Mukaverenga Mabasa chapter 20, inokutaurirai kuti vakuru, maelders epaEfesus, vanonzi vakasympathiza naye, vakawisira musoro yavo pabendekete raPauro, vakachema. Akati, "Varume, ndekupedzisira, zvimwe hatichazoonani. Pamwe ndekakupedzisira kunzwa Mwari achitaura newe ipo pakamira para. Pamwe ndekekupedzisira, hatichazoonani. But chinokosha, even kari kekupedzisira, inzwa mashoko aPauro zvaanotaura kuvakuru vepaEfesus, kuitira kuti mberi kwaari kuenda vasazochema." Pauro aiva nehope. Verenga, munhu waMwari, Mabasa chapter 20, verenga. Pa22. Vhesi ya22. Zvino tarirai, Akabva avaudza akati, "Tarirai varume, ndinoenda Jerusarema, ndakuenda Jerusarema, ndasunga mweya wangu, ndasunga mweya wangu, ndisingazivi zvichandiwira ikoko, handizive zviri mberi, asi kuti Mweya asi Mutsvene kuti Mweya unondipupurira kwazvo muguta unondiudza, rimwe nerimwe Mweya unondiudza kuti kuti muguta rimwe nerimwe kusungwa nenhamo kusungwa zvakandigarira. nenhamo zvakandigarira mberi, Asi handina asi handina hanya hanya neupenyu hwangu, neupenyu hwangu, handihudi, handiude, kuti ndipedze kuti rwendo rwangu ndipedzise rwendo nebasa rwangu randakapiwa naIshe rwebasa Jesu, rwandakatanga." Saka Pauro ari rwokupupura kuti, kwazvo "Varume, vhangeri." kana ukanga wadeedzwa naKristu, haakudedzere kuti rwendo rugumire munzira. Tinodeedzwa kuti rwendo rupere. Endoda kuudzai, vana vaMwari, rwendo urwu ruchapera. Hamuna kuverenga here kuti even Moses zvakavatorera one day kubuda muEgypt, but zvaida 40 years kuti chiIjipita chacho chibude mavari? But Bhaibheri rinodeclare kuti vakasvika Kenani. Rwendo runopera, kunyange rune madifficulties. Asina Pauro, "Kana ndikasapedza rwendo, varume, hapana zvandaita." Kunyange kusungwa nenhamo zviri mberi, kunyange tiri mutime yepandemic, rwendo runopera. Saka Pauro ari kutaura, ari kuti, "Varume, mberi kune zviriko." Pauro ari kutaura kuti, "Varume, ndinoziva kuti rwendo ruchapera." Unofanira kusvika paunoti unounganidza hama neshamwari parwendo rwekunamata, woti, "Ladies and gentlemen, it pays to be ready. Kunyange ndikapinda muvhu rinotonhora, handina chikwereti naMwari. God owes me nothing." Saka Pauro ari kuti whatever chiuyambe. Saka mukaverenga, zvinonzi akabuda, akaenda, akanomira pamberi pevaprista vakuru. Muprista mukuru akatadza kumira naPauro, akatorwa, akaendwa naye kuna Festus. Festus akatadza kumira naye, akaendwa naye kuna Agripa. Agripa akaramba kutenda. Bhaibheri rinotaura kuti Pauro akati, "Imi varume, ndakuparidzirai. Chandakuda kuita, ndofanira kuparidzira Siza." Hanzi vakati, "Wazviisa wega kuna Siza." Ari kunzi Siza naPauro pana mubhuku raMabasa akanga ari Siza pamazuva ayayo, akanga aSiza ainzi Nero. Ana Augustus vakanga vatonga vapfuura Caesar Augustus, kwakwana Caesar ainzi Nero. Vanoverenga, vanodzidza vanoti Nero, pamacaesars ese akanga atonga panguva iyi, zvinonzi Nero ndiye akanga ari Caesar akanga ane utsinye. Wakanga usingagone kumira pamberi paNero usina loya. Waifanira kumira pamberi paNero uina loya, because nyaya yako loya aifanira kukuchemera nekukunamatira. Hanzi Nero aiti kana akagara pajudgment throne, akazunza gamendi rake, vaitonga naye vanonzi vaivata pasi nedumbu, because Nero aiti kana akakutarisa kairi katatu, aiti unofanira kufa. Saka Paul paakapa decision yekundofanira kuenda pamberi paSiza, zvinonzi vaJudha vakafara, vakati anopabude anofa. Saka zvinonzi pakarongwa journey, pakaiswa chikepe, Pauro akaiswa muchikepe, akafamba, akaenda achinosangana naSiza ainzi Nero. Ende mukadzidza, zvinonzi achingonosvika muRome, varume vakanga vainaye vazhinji vanonzi vakamutiza. Mukaverenga tsamba yaakapedzisira kunyora yaSecond Timothy, anotaura nyaya imwe murume anonzi Dhimas. Anoti, "Dhimas akandisiya ndiri ndoga, akada nyika yazvino." Vamwe vakaramba kumira naye. Zvinonzi vatendi vakanga vachinamata vari muRome, pavakanzwa kuti Pauro adeedzwa kuzomira pamberi paNero, vazhinji vakamutiza. Avo vane shamwari dzakati, "Hatimire naye." Because hatigone kunomira pamberi paNero tiina Pauro. Saka Pauro akasiyiwa. Unoziva kuti muupenyu hwekunamata, murwendo, pamwe pacho dzimwe dzatinoti hama dzinotisiya. Vamwe vanofunga kuti vanofanira kumira newo pazhinji, vamwe vanokusiya. Saka Bhaibheri ichiti usavimba nemunhu, usaita munhu chivimbo chako, nekuti vamwe vacho vanokusiya pavaifanira kumira newe mukurwarirwa. Vamwe vakasiya chechi because vakasiyiwa nenhengo dzavaivimba nadzo, kanzi havana kumbouya kuzondinamatira. Vamwe vakasiya chechi because vaivimba nevanhu, kanzi pandakafirwa havana kuuya. Pauro kunyange akatizwa nehama neshamwari, akati, "Ini ndichanomira even ndiri one." Zvinonzi paakaenda Pauro aiziva kuti kunyange ndasiyiwa nevanhu, Mwari haana kundisiya. Zvinonzi paakanosvika, nyaya iyi yakafamba muRome, ikafamba ikatendera, zvikanzi kune murume asarudza kumira naNero asina lawyer, asina advocate. Saka pakarongwa date rejudgment, vanhu vakapinda mucourtroom. Pauro anonzi akapinda. Vanhu pavakamutarisa, vaiona munhu ane mabvemve, vaiona murume asina chimiro. Vanhu pavakamutarisa, hanzi vakaona epo murume akazara nepoverty. Papaine varume vane mari nevasina, vakadzidza nevasina kudzidza, vakanga vauya. Vanhu vakanga vauya kuzonzwa kuti ndiani anda kumira naNero. Nero anonzi akapinda, akagara pajudgment seat, akatarisa Pauro, akati, "Murume uyu ane nyaya ipi?" But Pauro anga akazara nevhangeri rizere nekururama. Pauro akanga aya kuzomira. Zvinonzi paakatarisana naNero, Nero akati, "Taura nyaya yako." Pauro akatanga kumunarrater Nero rwake. Akamutaurira kwaakanga abva nekuenda, akamutaurira paakanga afamba, akati, "Ndakarohwa nevaJudha, ndakaputsika nechikepe." Akamutaurira akati, "Even nhasi ukaisa judgment yekuti ndofanira kufa, handinyadziswe nezvinhu izvi, nekuti ndinoziva wandakatenda." Akamutaura akati, "Kunyange even ndiri musungwa today, vhangeri harina kusungwa. Kunyange ndikafa nhasi, kwandiri kurarama ndiKristu, kufa kupfuma, nekuti ndinoziva kuti kana tichifa naye, tichamuka naye." Akamutaurira. Zvinonzi Nero paakateerera, hana yake yakatanga kurova, akatanga kubvunda. Anga asati ambonzwa zvakadaro. Nero akadecida, akati, "Pauro anofanira kumbodzorwa mudungeon, anofanira kumbovharwa, ndozomudedza pane dzimwe nguva." Zvinonzi Pauro akatorwa, ndobva aiswa mudungeon. Pauro ari mudungeon, paivharwa mukoho wedungeon waPaul, ndo paivharwa mukoho wekuponeswa kwaNero. Vamwe patiri kutotaura kudai, vamwe mukoho yedu yekuponeswa iri kuvharwa, unfortunately, nekuti nzeve dzedu dziri kuvhara kutaura kwaMwari. Saka Bhaibheri rinoti Pauro ari mujeri nawo, aakuziva kuti aakunofa. Pauro ndo paanonyora tsamba kuna Timoti, ndobva atanga kumutaurira akati, "Timoti." Second Timothy yakanyorwa naPaul akuda kuenda kunofa. Ndobva atanga kumunyorera akati, "Timoti," chapter 4 inotaura vhesi number 6, akati, "Ndinoudzwa kuti nguva yangu yekuenda yakukwana, asi ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza rwendo, ndachengeta kutenda. Iko zvino ndachengeterwa korona yekururama yandichapiwa naShe, mutongi wakarurama. Chimwe chaunofanira kuziva, vandaiva navo vakandisiya ndikanomira pamberi peshumba, asi ndisingagone kumira, Mwari akamira neni." Ha, ndopadapa. Even munguva dzino, vana vaMwari, Mwari achiri kuda kumira nesu. Munguva dzokumanikidzwa, Mwari vachida kumira nesu. Pauro akamunyorera akati, "Asi ndinokumbira kuti ukasire kuuya chando chisati chasvika, nekuti handizive kuti panosvika chando nechiri mupenyu here." Nekuti Nero avharwa mukoho wekuponeswa. Mukazodzidza, zvinonzi Paul naTimoti havana kuzoonana. Pauro, zvinonzi paakadedzwa kusecond hearing, Nero paakatarisa Paul akutaura kekupedzisira naye, hanzi akaona chiso chake chashanduka chikaita sechemutumwa. Akati vanhu vose vanofanira kubuda, havafaniri kuramba vachinzwa murume wachitaura, because upenyu hwake hune influence, nekuti Paul mukutaura kwake bedzi, vazhinji vanga vakuda kutotenda muchiKristu. Zvinonzi akabva ataura akati, "Murume uyu anofanira kufa." But akati hakuna munhu anofanira kunowitnessa Pauro achifa, nekuti vanhu vakaona rufu rwake vanogona kuteera zvaanotaura. Saka Pauro anonzi akatorwa nevarume vaviri, vakaenda naye kunomuuraya. Pauro achienda, ndopaivaudza mavhesi anoshamisa. Akati, "Varume, Ishe amene achaburuka achibva kudenga, achadanidzira nezwi remutumwa mukuru nehwamande yaMwari. Wakafa muna Kristu wachatanga kumuka." Akaudza vanga vakamubata akati, "Shoko razvokwadi rinofanira kutendwa kuti naKristu Jesu ndiye achatonga vapenyu navagere, nevakafa vachimutswa." Akavaudza akati, "Nekuti Ishe amene paachamira makore, vakafa vachimutswa, tichamuona sezvaakaita. Munyaradzane nemashoko aya." Pauro akaenda. Zvinonzi varume avo pavakasvika, vakamugura musoro wake. Pavakamugura musoro wake Pauro, vachidzoka, history inoti vakati, "Nesuwo toda kufa semurume uyu." Upenyu hwaPauro, he was a genuine Christian. Anga asiri muKristu. Anombopisa otonora. A genuine Christian ndiye akanyora vhesi yatatanga kuverenga inoti, "Ndinoziva kuti kana Mwari akatanga basa mukati mako, atoripedzisa." Pauro ndiye ari kutaura, ari kuti kana Mwari akatanga project, project iye inotopera. Pauro ari kuti Mwari akasiyana vanhu venyika ino vanotanga maprojects. Mamwe maprojects akaitwa panyika panapa, mamwe acho haana kupera. Tine project even kuno kuZimbabwe, takaita project imwe yainzi project yejatropha, but akusina. Kukamboita mamwe maprojects akanetsa vanhu, vakanzi isai mapotatoes mumasagi, but hatisina maprojects iyayo. Vamwe vakanetsa nemaprojects ezviuta, zvauta zvakanetsa nemaWhatsApp, zvikaiswa pazvigubhu zvemafuta, but iko zvino zviuta hakusisina. But Pauro ati kana Mwari akatanga project, inotopera. Mwari akatanga project, we are projects. Tine maprojects aMwari. Don't worry nezviri kumboitika nhasi muupenyu. Vamwe are discouraged. Pamwe paunoverenga Bhaibheri, sometimes hausi kuri kuunderstanda. Don't worry, keep on praying. Uri project yaMwari, a project of God. Vamwe tiri kumbonetswa asi kufamba. Uri project yaMwari. Ana Pauro, kana Mwari akatanga basa mukati mako, anoripedzisa. Be patient, pray about it. Mwari vari kushanda newe, Mwari vari kushanda newe. Uri project yaMwari. Don't be discouraged. Pamwe wakafirwa, pamwe wanherera, pamasara muri shirikadzi, Mwari haana kukurasai. Uri project yaMwari. Pamwe hazvisi kufamba, pamwe zvekudya zviri kunetsa, pamwe uri kurara usina chekufuka nechando ichi, uri kubvunza kuti mangwana zvinozovei. Kana uri project yaMwari, hanzi kana Mwari atanga mubasa mukati mako, anoripedzisa. Pamwe hauzowane zveupenyu huno. Paul akafa seasina chinhu, but paaifa akaziva kuti anazvo zvose. Pauro aita seasingazikanwa, but aizviziva kuti tinozikanwa zvikuru kune mumwe anokuziva, kunyange usina zita, kunyange usiri kubuda pakamera nhasi sezvatiri kuita vamwe. Mwari unokuziva. Uri project yaMwari. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Usadzokera kumashure, mutendi. Vamwe makadzokera kumashure, iwe being discouraged, dzoka pana Jesu, utange basa naye, achapedzisa basa iri. Ngatitsinzinye timutende. Baba wakudenga, Muponesi Jesu naMweya Mutsvene ari pakati pedu, tinokutendai nekuti nhasi matiudza kuti isi tiri maprojects enyu. Muri kushanda nesu nenzira dzakasiyana. Vamwe vachiri kushingirira, vari kusanctifyiwa, muri kuvashandura kubva paupombo vachienda mukururama. Vamwe muri kuvachinja kubva mumakuhwa muchivaisa mukutaura vhangeri renyu. Muri kutichinja from sewages to sausages. Muri kutichinja from vandalism to become evangelism. Tibatsirei tizive kuti matanga basa mukati medu, ende mune shungu yekupedzisa basa iri. Tisadiscouragwa nezvinoita nyika, titarise zvemusha unouya. Kuda kana muchioneswa, mutaure nesu nezuva irero kuti, "Newe uri muranda akatendeka, pinda mufaro washe wako." Ndiko munamato wedu nekutenda muzita raJesu, amen. God bless you, akuitire zvakanaka. Mbiri kuna Mwari nezvakaita. Wakada pasi, wakampa murumbwana, wakafira izvo zvitema zvedu, wazarura musiwo tipinde tese. Kudzanyi Muponesi pasingaremonze, kudzanyi Muponesi, wanunga wafare. Uyai kuna Baba nemurumbwana, mumupenye mbiri nezvakaita. Ruponeso rwatengwa neropa, chitsidzo chaMwari kuwanawiri. Munyangadzi mukuru anonawira, Jesu anosunungura ipapo. Kudzanyi Muponesi pasingaremodze, kudzanyi Muponesi, wanunga wafare. Kuya kuna Baba nemurumbwana, mumupenye mbiri. Wazvidzikisira tofara zvikuru naye mrungwana asi kushamane kufamba kwedu kunokura apo toona Jesu kudzanye ponese pasingaremudze kudzanye ponese.